Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana garike kutanga kuya pa channel ino, please don't forget to subscribe. Kana wagara waka subscriber, please like and share this video. Nasi ndawe ni nyaya runzisa tsitsi nyaya itika kuno kumbare. Mukadzi wa muri kuona Rapa Akasungisa Ben10 wake, mukadzi uyu ane makore 37 years, akasungisa Ben10 wake ane 29 years. Mushure mekunge atadza kutenga preparation. Muri Zimbabwe nyaya iyi iri kundisa tsitsi. Mukadzi uyu ari kunzi akamitisana nemurume wake muna January, saka vakanga vataurirana kuti vachanga vachironana muna May, asi zvakazoomera murume uyu akatadza kutenga preparation. Zvinova zvakatsamwisa mukadzi wamuri kuona apa nesister yake vakabva vafremera mukomana uyu kuti Akamu Repa muri Zimbabwe nenyaya yekunzisa tsitsi. Asi zvisinei, mukadzi uyu azobuda pachena achiti vakaita zvekufrema nyaya iyi mushure mekunge murume atadza kutenga preparation. Saka azoreurura nyaya yake achiti akafurirwa nesister yake kuti vasungise murume uyu vakumufremera rep. Murume wanga akatosungwa kutaura kwatiri kuita kunoku, and nyaya iyi iri kutofambirwa kumakotsi kuti ioneswe kuti yofamba sei. Muri Zimbabwe tiudze zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi. Nyaya iyi inorwadza muri Zimbabwe. Varume vakawanda variko kumajeri uku vakasungirwa nyaya dzekufremerwa marep case aya. Tiudze zvamuri kufunga panyaya iyi muri Zimbabwe.